Ndamira pamberi pedera mambo mutasa. Ndamira pamberi pedera mambo mutasa. Yeso tandire chokwadi. Yeso zvanchataura ndezve chokwadi. Tikanyepa charaswa nemhosva. Ndikanyepa charaswa nemhosva. Mwari ari mubatsiri wangu. Mwari ari mubatsiri wangu. Ndinoitwa Maximum Marindwa. Ndiri weCold Stream Land Committee. Position ndiri security. Ndine nyaya yandakapuwa gwaro naishe wangu ishe Itai Muchena. Kuri mushure menyaya yebasa randakaita raakati harina kuitwa nezvaaida. Inovaiva nyaya yaakaisa papepa achiti wakaiga munhu usina mvumo yekunge kudai wakaita kuti anga achigwa plus haana chitupa ndokunyorwa wakaita ari kugara. Akauga munhu ndiwe? Ndini. Ndiwe akauga munhu? Apa uri security kuvidhiko? Exactly. Ndiwo basa rako chaicho kuri kuti vanhu vari kuviga vanhu vasina matsamba ndiwo adani. Iwe wacho ndiwo wakutanga kuviga? Handizo chete mani. Ndingati uyu kutomuviga yanumber 20. Number 20? 20. Okay. Iri number 20. Iri basa handiredu baisusu veLand Committee. Asi pakapinzwa Land Committee before me, ini ndakazopinda second term. Ishe wakapa basa iri kuLand Committee. Ari pabasa iri kuLand Committee achiti pakanga pangodzita ziso renyu ishe rinoona tsika nemagariro sezvo isi tichimira nedevelopment. Pakati handina umwe andingazoisapo ba imimi ndinoona zvinondigutsa kuti mufambe nebasa iri. Saka iri basa rakangotariswa kuti kana uri security kuLands unoona nezvemigano nezvimwe zvakadaro iri unozobatawo zvakare. Saka ndoda kuti ndisapedze nguva yenyu changamiro. Zvandakaita apo pana tafire nyika kaitano ndo zvandaigara nchingoita. Tafire nyika kaitano ashaika nguva dzese ndinotanga tatobata chairman wangu pana Mr. Mananga. Pamanhanga wai kuno kwaita dambudziko nhingi washaika. Ndiwo anozondipa instruction yekuti ndofamba sei zvoitwa sei. Saka zvadaro ndakabata baba Manhanga. Baba Manhanga vakati hama dzacho dzese dzapo here. Ini ndikati hadzisati dzapo dzese asi mune vashoma varipo vamwe vari kunzi vari kuuya. Zvikanzi chimirira kana vauya vese woita dare navo. Dare rinoti munhu wawafira pamba ngaanokliwa nemapurisa kana kuti aende kumochari nokuti munhu arari mpaka ino. Bva vazouyawo zveshuwa kubva ndaitawo kokasi nawo kubva ndavatsanangurira. Vakati hapana chakaipa ba tine nematsamba ake ekuti aitorwara. Ndo pandakatanga kutoziva hake kuti waitorawo machronic treatments. Vakati alright ngatishuwirirane kuti muone kuti sezvo machuza kumapurisa ino nokuti ndakanifeila kuenda kumapurisa either unotoendeswa kumochari. Kubva vaenda kumapurisa isu tikati since ndanzi unaziva kuti munhu harari mumbaka iri. I need to be very wise and careful kuti zvikanonoka uku tonzi pamwe azokliva nguva yapera kuti pazogadzirwa imba kuzoviga futi munhu zuva ravira imhosva futi. Kubva tati maenda ikoko munobva mandifonera kuti zvanzi kwete pochitorongwa kuti aende kumochari since hafani kurara mumbaka iri. Kubva vafona kuti kuno tapedzerwa nemapurisa anzi ngaachengere. Ini kubva ndangoti very true fine but ndisandaronga vanhu vanoenda uko nganditange futi ndabata futi chairman wangu. Chairman kuzomubata nhamba dzake dziswita kairi. Kubva ndabata ishe ishe wangu iye ndiishe wangu iye. Kubva ndamubata haanombondinetsa. Akati ndo urongwa huripo. Ndati anzi ngaachengete zvake. Zvikanzi kana panzarwo iwe teedzera zvataurwa nachairman wako
well fine. Kwakushitanga kutoronga wakomana. Ngashikasirwa varume. Nguva dzati fambe. Kusvika tizochengeta. Tichipedza kuchengeta. Ndakabva ndabata futi manhanga ikaramba. Ndabata futi Ishe. Ndikati Ishe, ndapuwa zvese musumo ndinayo. Saka ndoita sei kuti ndizokutambidzai. Zvikanza inini ndinofunga ndinoda kumhanya kuzoenda kuchechi. Mangwana huko ndikati. Ndikati zvinoita here ndizosiya mari yacho pashop pamystore. Akati zvinogona kuita. Ndikati in fact ndokumira kwakaita nyaya iyi. Handirambi hangu kuti ndingati ndakagona kana kuti handina kugona. Asi ndoda kuedza kutaura chokwadi changu chokuti pakuvanhu vese vanhu ndo zvataingoita. Zvekuti kana kwaive kutokanganisa, maybe ndakatokanganisa kubva kwese kumashure, ndo zvandaingoita. Iri riri basa randakabvumawo kuti sekutiwo munharaunda changamiri wangu ati ngazvibatwe muite, ndaingozviita. Ndo pane nyaya yangu changamiri batirike. Aiwa. Ukuzika wanoisa mutaura kuti ndiwo wakati muite. Wakakupai kuti go ahead. Ndo macomplain ndika. Ndo ari complain. Kuti zvamakaita hazvisizvo. Saka kuti muclaim kuti makapa Ishe makazodai sabhuku makadai hazvicha make sense now. Because ndo ari complain. Ari kukomplaina zvo asi imomo dai vari kwa yeye vazvipindura. Dai varipo changamira vaizvipindura kuti chokwadi. Ndakaona kucomplicate kwaunoita nyaya. Kusika unotodai wanga uripo changamira wacho aizvipindurira. Zvakutotaura zvimwe bambo. Ndinoitwa Kojak Mandiringana. Tiri mucommittee of 7. Tiri pamwe bochete nevamwe vese vagara apa icommittee of 7 yemucold stream. Patakapiwa basa takapinda mucommittee of 7 mucold stream. Tine kuti wamwe anogara uko, wamwe anogara uko. Saka panobatwa basa kunenge kwatanga kuitika mhosva kune mumiriri wecommittee of 7. Saka ndiro basa rakaita uyu haana kuita ari ega. Zvese committee of 7 taitoziva kuti uko uriko namaisha ndimukadzi uri apo wariko kucold stream kusoro ndiwainotobata basa wariko. Isiso committee of 7 tinogona kusvika kuzobatawo mumaoko. Ari kutaura kana changamiro wacho muchena haatozivi pane guwa racho, hazivi kuti mukadzi here kana kuti makuwa acho ari papi hapazivi. Ndikati nchidimbo ndikuedza kubatsira kuti asaroverwe nemhosva. Saka takamira tese kuti tabatwa tese tsamba yaunzwai. Alright. Imimi as committee of 7 muri kushanda sei nemasabhuku naIshe wenyu? Chokwadi pasiriya samarindwa ndichipindira ndiri ipapo takadaidzwa amatare awanda. Nofunga wakatanga kudaidzwa dare Ishe akati ndakuregererai musazozviite futi. Ende musumo wakatambira hana kudzosa musumo kuti nyaya yenyu ndakuendesa kwamama. Dai kuzi nyaya yake yaida kuitawo value kwatiri akatidzosera musumo kuti makaita zvinhu zvenyu mega. Saka hana kudaro. Saka wakatambira musumo zvinova kuti iye wakazvitambira. Akati zvinda kuregerai. Saka Ishe ndaenda kuregerai. Takushandiswa tsamba yakunyora. Titori rimwe zvetsamba yatakanyorwa as committee of 7 mambo akati warada kuonai. Tsamba yacho itori panapa. Imbambo. Mati makaregererwa mama dini. Tatatongwa na iye Ishe muchena. Mosva ipi. Iyo nyaya iyo. Yeruwiko. Tinenge tsamba iri panapa. Manhanga ndiani? Uri panapa. Changamire. Muri mesere necommittee of 7. Tiri pamwe chete Changamire wangu. But tsamba iri panapa yotoda musi mesere. Nyaya yacho chaita ngechekuti ndakati mirai. Tsamba iri panapa yotoda musi mesere. Mushakabvu akawigwa chairperson Manhanga kana Ishe muchena wasina kusumwa. Handi Manhanga here? Ndini Manhanga, ndini chairperson. Saka muri kusei futi muri kutsigirawo kufuti sei? Handisi kutsigira zvinotora zvakaitika Changamire wangu. Nyaya iripo ndeyekuti rufu rwaitika. Samatoraiita. Wakataura wakafona akati munhu washaika. Tikati kana hama dzacho dzisipo munhu ngaende kumochari. Murumirira hama dzacho dzidini? Dziuye. 2 munhu kana afira paumba ngaende kupolisi. Polisi yo clear. Ndise ndizvo ndakamutaurira. Pa burial ndio pane kwiri ngekuti pa burial samatoraiita. Akuzobata foni yangu kuti kumapurisa kwabviwa. Saka burial yada tichitwa. Ndipo ndisina kudini manje. Ndisina kuziviswa manje.
ndipo azana kubatani ishe mchena kuti mutadzabata chairman saka bhero takudini takuita samchena chitori mutown like nafunda ati mutown kwa tabatana samchena waya tasangana mutown akati nduta vatambira phone yamarindi iri kuti munhu bhero yakudini yakuti mapurisa adini akiriya saka kwabva ati daidza kairi iye ishe mchena pakubatana yati ndigadzise munhu wenyu zvakaita wakakanganisa tikati kani nyaya uyakapawa maversion yake ndikapawa version yangu iye wacho kwabva aita kuti chipiri akati mari ndwanda kuregerera izvo wakaita izvi usazosvite futi zvekuti unoiga munhu chapersona wako asingazvizivi inini handina dambudziko nazvo ngekuti kana dai kuri kuti munhu wacho akaigwa ndisipo handi ndaifanira kutadziwa misari kuti munhu anga asingafani kukorera mumba just because handipo kana kuti handina kusumwa asi nyaya iko zviro zviri formal semashandiro taindoita ndaifanira ndiri pamwe chete ndichidini ndichiutinisa zvese zvipori zvafamba zvakanaka here saka unfortunately foni yangu ndiyo akaita kuti atadze uyu munhu mapurisa akamukliya sei munhu asina chitupa asina bheri akakupai tsamba ipi yekuratidza kuti munhu kwawo wabvumidza kuti mumuige asi haana chitupa haana bheri wakaenda vacho mapurisa akakliya sei inini pakaenda kokliwa uko kondandisipo ndakasara kumba zita ndodzivaitete danga rembii pakaenda kokliwa kondandisipo ndini ndakasara kumba kwakaenda murora nemuzukuru mwaenda murora nemuzukuru but ndopawakataura wari ikoko kuti titori pamapurisa hanzi itai sehanzi igai ndini ndakazotobuda ndichitaurira samarindwa kuti kwanzi igai henyu saka pakuzoshifta kwakaita murora zvinhu zvake achichienda kumba kwawo ndakuchimubvunza kuti tsamba yekumapurisa iripi akuti kwazi handichazivi death rani dead anga asati noti paangari kwamuchenda mbuya achizoya kuno kwakaya 2021 ari kwachenda mbuya paakaya kunoku ndopandakazomubvunza kuti mukoma chitupa chenyu chiripi tikuda kuita nhau yekuti tiri ngestendi chitupa chenyu chiripi akati chitupa changu chakasorasika ndakati saka chigadzirisa kuti muone kutora chitupa akati ndichazvigadzirisa saka anga ari munhu akangokaundira pakuda kugadzirisa kuda kutora chitupa ichi kusvikawo pakufa asati aenda kugadzirisa kuti aite chitupa mwana pane kamwana kamusikana 1 kari kupenalongo kadiki ane 2 years kane birthday hanga asati atoreswa hamboritori bosi madocuments anofamba nichokwadi makangowiga because munhu makawiga makamupa ipurpose burial nameless munhu asikazikana haana hama haana chi ipurpose burial makapa munhu asi munhu wacho muchimuziva security iwewe unoiga vanhu vanenge vaine mapepa api iwewe inini changamiro risika kuvanzira ndinotaura sezvinambotaura so handisava inini munhu akarwara toziswa kunokwaita munhu akarwara munharaunda inoziviswa kuti kunokwaita urwere tobatsira kuona tese amuka sei ari sei aenda kuchipatara ishu iripo ndekuti imimi semunhu awiga vanhu more than 20 munhu asati awigwa munotarisa mapepa api anofanira kunge aripo chatinongonyanya kuda kuziva ane makadhi ekuchipatara here zviri kukleva rina dhokota zvekuzoti hangu ndada kuona chitupa chenyu handitinepa ko burial order munoitora sei burial order normally kana munhu akafa ari kuchipatara makadhi ake nekutora kwakaita munhu mumochari ndo zvinozotoresa chinotoresa munhu kumochari unongoine burial order akafira mumba munonoredesa kuti kana anenge aine burial order saka ndosatata kuti imimi maburial order muri kuvaona kupi kutora kwamatoitai munoratidza kuti resa muri kuiga muri ngoiga kuti haona maburial order vamwe vacho maybe vanotora ndo requirement kabamwe yekuti munhu kana achisvika ka burial order andi saka imi kana musikati muitoti hamutozivi kuti munhu kana achiwigwa pada burial order kana munhu afira mumba pada police clearance
kaona chii zvese amuzizi changamiro I think pakatoshaishwa from the word start pakaisa changamiro wekuti rana izvizvi I think it's not bad kwandiri hapana akazomboita kadzidziswa kakadaro kuti shaida yakadzidzisa kuti kana mongoita chete itai munhu waimuona burial order kana madai alright pavanhu vese amakawiga kuma 20 something amuta pana ne death certificate family yacho inisati pana death certificate inopiwa paproduction yeburial order ndine mama ndinobatsira vana nemukadzi and burial order yacho ndimi munoisainira kuti vakwanise kunotora but hapana dzidzisi yakanga yambosei aiwa pakapuwa this instruction regai tichikubatsirei bambo zvamamuruta zvese zvazvechikiribiti zvese zvamamuruta bambo zvazvechikiribiti hazvibvumirwi bambo ende mukaona tiri mucommunity handiti pakafa munhu vanhu vari responsible nenyaya yekufa kwemunhu kufambira kwematsamba ihama dzacho izvi nditoshamisika system yekuti inozi security ndiye anofambira vanhu vafa these things for what izvezvo zvataurwa apa toda kutaura first attendance nokuti manzwa achitaura kuti tinoti vakagara pavagara hatina kugara panzvimbo 1 tiri muresettlement ese ini ndiri uku kana dambudziko raitika iri nomari ndinori atendi ndoinifoma ka izwai zvatikutaura tiri kuti kuatenda is correct handi hazvina kushata asi tiri kuti zvokuti muzoite in charge of the program ndopane nyaya yepa because panoiswa death certificate kuti ibude kana ari murume mukadzi wacho ari mupenyu ndiye anouya kotora death certificate kana ari mukadzi wafa murume ari mupenyu anouya kotora death certificate ndiani mukadzi asi kana pari kuti baba namai hapadini hapasisina handiti wasara chii wana handiti panodiwa hama ine senemu yakafanana neyemwana akangona nditaura ndiyo procedure chaiyo mapepa atikutaura nezvawaya handiti but ini ndikushamiswa kuti imimi as security wevideo where do you come in muri kupinda papi because vidiko is a development organ village development committee andizo saka village development committee iri kupinda papi pakuigwa kwevanhu ndo pazvakangodzikanganisike ichangatingandishe adaro village development committee ndati basa rayo iri kupinda papi pakufa kwechi kumaburials anditi village development committee chairperson wacho ndisabhuku andizvo chairperson wevillage development committee wevidco ndisabhuku sabhuku zvamunodiscasa naye apa munodiscasa zvinhu zvedevelopment munharaunda saka ndiri kushaya kuti nyaya dzerufu dziri kuuya kobata muvidco sei yanga yabvumirwa nashe kana ari ishe akabvumira isi wrong da kucorrecta I'm trying to correct you kuti musazvipinzewo maproblems aya bamangwana munonzwa budai mukati menyaya idzizi dzinoinvolva mafamilies imi mitai zvechi zvedevelopment ende ukawana mazuva ano kune committee of 7 committee of 7 inoparata muarea isina sabhuku kana kuti kana iripo ichioparata sabhuku arimo they work hand in hand because that's the first organ yakaiswa pakatanga kutorwa nyika pakatanga kutorwa minda kunzvimbo dzese dzerisettlement kusina masabhuku kwakusina masabhuku chairana icommittee of 7 but muna sabhuku committee of 7 inoshanda nasabhuku uku kwesoko handiti zvakatogazitwa izvozvi right now nyanga takatopedza yangosara pasara papi pasara apa handiti kwakuita program yeresuscitation mapepa takatoita the reason why muri kuona kwese taita reestablish madzishe ese kuti muchena risina uta
saungweme chikanga murawa andizo wesawamo madzishe amo andizi ndo vaitoti chitipai palist yemasabhuku enyu amuda kushanda nechi nawo matone masabhuku mumbi meso because chaakumiswa izvozvo izvi tangomirira chete kuti tsamba ichiuye kuti tichikwanisa kutowagadza zviri pamutemo. Saka maareas ese hakuna area inozi haina sabhuku haina ishe because I know dambudziko ranga ririko kuti pane village pane committee of 7 wakanga wasojaira kuzwa kuti mune committee 7 hamuna sabhuku kuresettlement hakuna chi sabhuku aiwa zvachinja izvo masabhuku ari chii amo arimo meso titori in the process yekuregulata zvinhu zvese kuregulariza zvinhu zvese kuti masabhuku aise kuita basa rawo madzichaite basa rawo zvakadii zvakanaka because haungati area inozi chikanga yozi ngaikontrolwe necommittee of 7 iyo inozi murawa hills yozi ngaikontrolwe necommittee of 7 iyo inozi muchena yozi ngaitwe necommittee of 7 iyo isaungweme yozi ngaitwe committee of 7 okunozoka zengeno kozika kuti committee of 7 hazvimeki chii mazita ayo arikuratidza kuti zvinhu nzvimbo idzo dzine chii dzine waridzi wadzo saka zviri kuitwa izvozvi kudzosera waridzi munzvimbo dzani ndo process iyi. Saka musakane bane masabhuku musakane bane chii nemadzishe dyidzanai izvo kuti committee of 7 inouzwa kuti ari ndi sabhuku kana kuti ishe zvinondirakidza kuti marelations enyu anaomira zvakadii zvakanaka. Endai mogare pasi muwirirane motarakidzana mashandiro kuti kana zviri izvi zvinoitwa necommittee of 7 kana izvi zviri izvi zvinoitwa nani masabhuku izvi kana zviri izvi zvinoitwa naishe ambonetsani tiite sandibam imimi iyi chibvai matosuduruka munyaya yacho iyo iyi yekunyaya dzekuzi munhu afira wozouya kwamuri zvamunokwanisa kuchitoita izvizvi kubatsira kuti document rakati ngariwe riripo document rakati ngariwe riripo document rakati ngariwe riripo because muZimbabwe munomu it's a criminal offense kuwiga munhu asina burial order because burial order pane zvoinoita sei inobatsira kudeath record kurakidza kuti vanhu vafa munyika izvozvizvi wangani ende afa ndiani because zvinoitwa izvozvoka kune vari kushandisa vanhu vari kufa wosara uchishandisa madocuments avo to commit macrimes kana vanhu vakutsvaga munhu akafa asi madocuments ake mapenyu ndosaka zvinzi kana munhu afa madocuments ake iwayo aishandisa anodzokwa kuregistry obva adzokwa obva achengetwa kuti munhu adii afa. Saka mukamuwiga imimi asina death certificates haana burial order haana death certificate asi matodini mawiga it means kuti chitupa chake panotori nacho uchasarai nacho chitupa ichacho chichashandiswa kukomita chi crime ende munhu uyo azofa akabatwa because chituka chemunhu akadii akafa kare titesa nditi ndo pane nyaya dzasvipa mabasa izvi kutunganako varume danga mukaita mabhuru matatu pane rimwe rinotokonywawo masure rimwe rinotokonywa pamutsipa rimwe zvinotombota head on asi pane rinotiza ndo zviringoitika cheta committee of 7 endai mugare pasi nani nemasabhuku enyu nemadzishe enyu then moita chat the way forward kudii yekuti mushandisana sei ndo nyaya iripo cheta hapana zvimbori right. Thank you Ande.